manhizi anoda kuonererwa mawana aitituka isusu pataiona zvinhu. Isusu kana tichiona zvinhu iye achiita zvaidi 2030 achitituka achitiitira tumapress conference achituka nagezi achiita sei. Mboko manhizi mbwa yamunhu tinotongomuyeuchidza chete kuti ane dzungu rinetai. Totomuudza izvozvo kujaira kuraramiswa nesiketi yemu nebhurugwa remukadzi wake. The views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Wali, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwa ni munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonzumwa nemunhu akaita kunge iwewe ndosoka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, ndine mashoko ari kubva kuna sisi, our comrade sister Kerina Mujati, akananga straight kuna Manhize, comrade Manhize Chris Mutsvangwa. Ya, pakaipa. Ndaona kwanakidza kuzanu PF, ndaona kwaitwa mapira, ndaona kwarira ngoma. Baiwi. Politics dzakuzonaka manje. Hanzi vamutsvangwa pamaimhanya ne2030. Isitai kuudzai kuti siyana nezvigananda izvi. Siyana ine corruption. Imi muchisimbisa 2030. Right now, simply because VP Chiwenga vataura kuti hatidi zvigananda, hatidi tagwirei, mbamira, imimi maakujambira chinhu. Makuchitange ndimuri kuchimhanya. Pakaipa. Handina mashoko akawanda ekutaura. Kuna vanozoda kunoona asi Kerina vane channel yavo yakanzi Kerina Live, I think, Kerina Mujati Live. Vanokanda masidi zvekutodaro ikoko, and vanenge vakajambuka, our comrade sister vanenge vakatojambuka zvekudaro. Saka unogona kuenda kunoona kuchannel kwako, kunoburwa dzihombe dzese dzakavanzika dzese, vanenge vachingomwaya chete, handitika. Saka panapa ndine audio randoda kuti ndikusire muchinzwa. Ndangoti handisi kutombozogarisa, ndangoti ndingotaurawo zvangu zviri paground zviri kuitika. But hanzi nemumwe, there are no permanent enemies in politics. Handizozivo zvangu izvozvo kuti ndogona kutozoshamisika Nelson Chamisa abatana naTendai Biti nana Job Scala vatodzoka pamwe chete nana Osman Ncube vatofuma futi chimovement, because vanotaura chitanzi there are no permanent enemies in politics. Amene kuti munoti chii nazvo? Hanzani Chris Mutsvangwa zvaakambopisa general achiti ari kutadza kuregerera mukadzi wake achitaura zvaaitaura zvazve. Zvingangodaro here ajoinana naGeneral Chiwenga, vajoina maforces. Handizoziva hangu kuti zviri kufamba sei. I wish dai ndandirimowo muZanu PF ndichiona kuti zviri kufamba sei, but aiwa Zanu PF ndeyavo ikoko, vari kuita zvavari kuita ikoko, isusu tiri mumasideline tichingoona tichiombera maoko nekupiwa nyaya. But iwewe pamwe unogona kunge une idea, isa comment mucomment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako kuti unozviona sei. Uyezve, is it wise to join forces ne-enemy yako nemunhu akambokupenda on public platforms? Handizozivo zvangu. Politics dzacho dzakuda vakaita sei?
vakati mutsei, vakati dzidzei, because isusu tinaenda kuchikoro dzakutikurira handiti. Saka rega ndikusiyei muchinzwa audio rasisikerina vakatojamuka, havasi kutomboda vafanizi iyayo. Vatotaura kuti mukomana ngaakumbire gerero kuti ndaimbomhanya ne2030 pandakazoona kuti 2030 haina kwainoita sei, kwainotisvitsa. And yegospel has been clear from day one. Mukaona maposti avo on Facebook and on X, haana kunzvenga-nzvenga, anongoramba akananga kuti aiwa tiri kuda mukanya, havasi kuchira. Amen. Ndozviripo. Ini ndingori mutori wenhau, ndongouya nadzo sezvadziri, ndongodziisapo kuti bvu modzionawo. Kana manakirwa manakirwa, kana musakunakirwa hamuna kunakirwa mondituka, but mangwana futi tinongodzoka tosangana futi panhau handitika. Rega ndikusiyei muchinzwa voice note kubva kuna Sisikerina, motaura kuti munofungei nazvo mucomment section. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ngatisakanganwai kubatsirawo Comrade Nyoka Yemabhunu. I've got bad news dzandinadzo dzandichazouya kuzobreka about nyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu. He really needs help yedu vanhu, saka ndinokumbirawo vanokwanisa kuita sei kuti vabatsirewo. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it is bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera. Manhizi anoda kuonererwa bhawara. Aitituka isusu pataiona zvinhu. Isusu kana tichiona zvinhu, iye achiita zvaED 2030 achitituka, achitiitira tumapress conference, achitukana Geza achiita sei. Mboko manhizi, mbwa munhu. Tinotongomuyeuchidza chete kuti ane dzungu rinetai. Totomuudza izvozvo jaira kuraramiswa nesiketi yemu nebhurugwa remukadzi wake. Akuda kuzobuda patumapress conference twake, akuda kusvitwa ndiye anozoziva stereki. Kana aiziva yadi kutaura, nokuti mukanya Chwenga wakazonyatsomira wakati hakuna izvozvo, akuda kusvitwa ndiye chibaba chinogona kutaura. Pataitaura isusu pataiona zvinhu kuti hazvina kumira musha achiitira tumapress conference achitituka achiita sei. Tinotongomuyeuchidza chete kuti aiwa hapana zvozivikanwa shamwari. Wauda kuzotaura nda dai mukanya Chwenga aiite here press conference mutsango wenyu achitaura zvaari kutaura izvezvizvo. Tinotomuyeuchidza chete jairira kuda kujairira vanhu. Pataiona zvinhu isusu nanaGeza tichitaura yaitofungwa kuti tinopenga, achitaura zvaED 2030. Naye azoona kuti ED 2030 hainawo mari iri kumunzira, inoda kutotorwa mari nemasavarana mambavha aya ndakuda tagwiri. Akuenda pai akuda kunotaura ndiye anoziva gwara riri musangano. Chupet. We give credit to Mukanya Chwenga. Mukanya Chwenga wakati pasine zvigananda. Ende isusu tiri kutaura kuti pasine corruption. Oda kuda kujairira vanhu manhizi. Seke wake benzi romunhu.